Welcome to Tinotenda TV. Biscuits. Oh, nigga, my 15 rand. 15 rand. My biscuits, yeah, Mary. Come on, drinking, Mary. Drinking 90 rand. 90 rand. Okay. But I never. You? I kapara dana iri mwana. Ya kapara dana ndina mom. Obanya ngedi pa. Joyi wona kuku. To da cheese. Okay, mom. A few moments later. Manje ndio kumdzidzisa ushauri. Yeah. Ndio urikusiana achibase iwe raza. Ndamsiya because ndizoti hayi mimi amnodzidzisa leseni mina nekabaka ndikuzoye kuti mimi nonse vanhu. Noita mina nekabaka amno action. Mom, charge to kumurereka. Apana regera unondipa iwe. Iwe mukuru washe yo. Chinjwa kwa ndikupiba wangu ndakuti abeka iwe. Mom. Enda ukuyonda kuona iwe. Enda ndamira kwa ndikuta zvefani. Mom, story nani mtetu wangu chinjwa yangu mugadzisane nenkomana. Mira one ndikuda kumuita. Chinjwa yangu ndipe mom mugadzisane nenkomana wenyu. Mira ndokuti musabe zvinhu zvawani. Andikuzoona. Mom. Unobaka yo stere. Unotobaka. Lazaro. Bata huku. Uyana huko. Sheti. Iyo kasika hiyo. Amai we. Ana bata huku hiyo. Iyo sumka mtoto huku. Moms. Ndosika kumanji kitchen hayi. Samne kuchira kuitwa kudimusa abeba. Uyana aya kuno kumninga wako yeye natomisa mpoto. Moms. Ndositara chikumba mom. Ndana muri ongesa mpoto biko ruzimba. Mom nditokumiregerero mom. Chichana regero. Kumiregerero. Andanga sibasi achinyeba. Tora zvinhu zvese mom. Tora zvinhu zvese. Unonyasa bata spoon biko runzwa here. Mom nditokumiregerero. Tora zvinhu zvese ne mari yacho nayo. Chidzoka naye ndamuregera izvi zvinhu atori dai. Dzoka naye Lazaro. Mom nditadaro mom. Atakunyara tokaita kamuriyo minga wako uisesa. Ndeta kutamba neno zvinzwa. Urikungoti ndingatengese zvinhu izvi pasina zvandinoziita. Matabasa mom. Singiritoona chikafu chekudya kumba. Wanga uchipirwa kutotataona muriyo tata wanga wakagarawo napo. Hayi ngindosiya because ainge chizoti mimi mnonisa zvamunoonesa. Anje hawazviiti futi. Izvo izvi ndakuda kumudzosera aite munhu kwayo wazvizwa. Kumudzosera nditi. Iwe ndinokupiwa tokusiriswa. Mokafano. Hayi huku iwe. Inge chinyatsokuona akauchiba. Anyatsokuona uchiba next time auiti futi. Tinomudya uyu.
Mai vanokudya. Ibvai maenda. Apasina mari yako yauchaona nezvinhu zvako izvi. Ndakutotora. Mayai muende. Mundikwanira wana imini. Unopenga serekitwa lazo. Asi latidzidzisa. Kautamba nemi. Ndinganga ini ndinoita zvese panapa. Chita yobiki. Chobiko. Don't forget to subscribe.